Ndakachikunya iPhone yangu rudi. Utaura nani? Ndakachikunya iPhone yangu. Azve basa reko nezvo. Unoita basa kuti every time ukasvika pano zve basa iPhone yako. Unongotaura nani? iPhone yako. Unongotaura nani? Iphone yako, anoteka phone yako. Urutaura uchikumbira zve basa reko. Nomadiva pictures amaidenzo. Maidenzo kudiwa. Amaidenzo kudiwa. Ukumbira pictures amaidenzo. Ndikataka kuona maidenzo phone yangu. Mafoni angoza mapicha angoza phone mafoni vanesa yangu basa. Zve basa reno. Zve basa reno. Undamaona ugoita sema. Ndio ushokuita nini zve basa reno. Haya, ndoona zve basa reno. Inohamba nikumbira ma pictures. Zve basa reno. Ndoona ini. Kuona wewe kuti kwandoni zina basa reno. Takati chinya iPhone yangu iyoyo. Nda basa rokumbira ma pictures amaidenzo. Sisi leo igume ku phone. Unomadima pictures. Zve basa reno. Kana umaona ugoita. Tuona wanogeza ka. Neka koma. Geza ayi tuone wewe mamugezi. Tenda kwa maidenzo ukweko. Ubiki bana maidenzo iwawo. Basa reno. Ndalobiki bana maidenzo iwawo. Awugoni kudzidza ndakati chinya iPhone yangu. Ndalobiki. Wabona ibara phone yako iri. Wabona ibara phone yako. Una